pane chiitiko chinoshamisa chatinoona kuti aiwa vagaremika ezimbabwe vatsamwa vagumbuka vakashira mufaro after vareceiva nhau dzekuti the in the helicopter crash aiwa vatungamiri venyika yezimbabwe vanga vasimo azvibere mushe vanhu vakatsamwa izvizvi sanamina mashoko anobuda nyoko pana panondwa subscribe olike or turn on the bell icon panoposta mapictures amuri kuona vamwe maona mapictures pasocial media munazokuona aiwa helicopter yakanyatsokuwira nemanhede ndanyatsokuona kuti aiwa yakaita helicopter crash amenoti haizikanwi kuti chakakonzeresa kuti aiwa icrash panapa tipinda muthe news report anyora kuti zimbabweans are disappointed as they found out that helicopter that crashed was not carrying the president. The helicopter carrying VIPs crashed shortly after takeoff. The route from Mashingo to Harare, where President Mnangagwa was attending an event organized by the ZANU-PF Youth League. Zvaendo. Tinoona kuti vakomana vari kubatikana vari kuti vatsamwa zvekuti zvaitikiriiko. Dei akangopindemo mobile mistake. Kana dei yange yazomuita icrash yatopa mudenga. Tikona kuti vanhu vakatsamwa zvakamboiti vachiti aiwa chiitiko ichi chakachifanira kuzoitika. Aiwa ma presidents aiwa at the ruling party arimo muhelicopter umu. Zvatikona kuti vanhu havatsogutsikana nokutongwa kwavari kuitiwa. Vanhu havasi kufara ne the movie iri kuitwa nevakomana ve the ruling party vakomana ve youth league. Vanyatsoona kuti aiwa these guys ka aiwa ngazvingozviita zvoga kuti aiwa zvingovapfudza. Mashoko ari kubuda muvanhu atikona kuti vanhu havasi kufara pamusoro pechiitiko ichi noda kwekuti vanhu vanyatsokuzwa kuti aiwa upenyu hwakavaomera kunze uko noda kwethis regime noda kwethis ruling party todza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pethis crash aiwa yatoona kuti yashamisa vanhu vinakomesekishe medu amusana subscribe or like chete turn on the bell icon.